ini pamusoro ishene mari nematereri mese vana mai uko nyaya dzangu nefunga dzakakura ndoti munditenderewo ndine nyaya dzinokwana 3 kana 4 nachipo chipo iya ndapinda nayo chekutanga ndaishaiwa matoki angu pamusha ndichingoti pamwe ndototi ndeye kumaketi apa ndapedza kepiri ndakashaya foni pamba foni ndashaya foni kune kamuzukuru kangu kariko chipo akatora muzukuru wangu akati ndipe foni muzukuru wangu ndokupinda mumba ndokutora foni ndokupa chipo. Muzukuru wenyu anonzi Nokutenda ndokutora kuzouya ndovhunza kudoti foni kubudisa zvinhu zvese mumba ndichitsvaga foni iye chipone foni ndiye ndatozorora kwakuzonzwa vanhu munoziva havatani kutaura zvikati muri kunetseka foni ina chipo ari kutoridza music ndazoenda kuya tazodi yazotaurwa ikoko kune vanotaurawo pakunamba 1 ku0 grade ndazoitora foni iya ini ndikati ini foni handichaidi foni munhu anga achiramba ezvinova kundipa foni pamwe vanondipofomadza munongoziva kuti kuma0 grade munonzi pora mobva zvanzi aiwa chitorai foni yenyu ine makondakiti ese idii torai zvipere mobva ndagachira hangu foni yangu ndagara ipapo ndokubva vana kafi nachidhindi vauya chipo akati kuna kafi zvikasinza handikutyi hamusi mapurisa chaiwo vana kafi vaya akutoda kurova muzukuru wangu uya vana kafi vakati fambai minde nemuzukuru wenyu kumba mwinde momba tafambeidi momba yapera tagara ndaburisa yaye mbudzi taburisa mbudzi muchikwere dzaenda mbudzi dziya dzadzoka ndaona imwe mbudzi hapana konasi mbudzi yazosara kupiko ndatambudzika mbudzi yakaya nezamu mbudzi iya ini zvandiri kutsvaga mbudzi yatobatwa nachipo ndiye chipo yatobatwa atoti kuvana vanogara navo batai mbudzi iyi nhasi handidi kudya nemurivo tiurai kwicho pambudzi yangu yatovhuriwa vana vairi aripo ibva kuseri kwemuti uswederako amwe chiso chako chinogona kutibatsirawo pane zvimwe zvemberi atouraya mbudzi yangu vatodya mbudzi yangu kwakuzoti une uchivhunzwa kamumaraini mambono here mbudzi zvikasinzi iye ndiye akazotaurira vachipara vacho zvikani vachipara mbudzi yenyu mbuya maironi yavari kutsvaga mbudzi yaichema uku ini ndidotarira kwayainzi yaichema kuya nemumakwenzi nemugodhi make ngobva ndagara ndikati mbudzi yakatorumwa nemapiri ndagara kuzoti mwedzi munana March April kanwa mumwe mangu munooma ndipe mvura ndichiuya mwe ndiye paya vazobva vana vake zvivana zvake zvaakatuma kuti zvibate mbudzi azvituma futi kwaDhauti zvikanzi endai munoba mari yekuti ndiinde kumusangano kwaDhauti kana makambonzwa kunzi kwabiwa mbudzi kumafuro imbudzi yangu vana vaya vaba kwaDhauti vazobatwa varobwa
Vaba tiratese musiyana. Ndeyangu iyoyo mere. Vazovhunzwa zvikani mwakambotanga here kupi vakati takaba kwambuya Maironi makabei mbudzi ndombudziya ndotozoona matsamba auya Maironi auyai kuno oraiti zvakanaka ini ndikati ini mwana wayo kuti aende kumapurisa kunongoita kuti adii zvinongoita ane mainini vake vari kuJubeck vafona Maironiya onai kumira kwakaita pamusha tiregererei mbudzi yenyu tinokupai mbudzi dzenyu ndinokupai vari kumarondera Maironiya onai zvakaita pamusha this and that hombai ndabvuma hangu kudaro oraiti vakanzi musi wakati mbudzi inotofana kudikwa oraiti vakatsvagawo mbudzi handiti havana kutsvaga kasi kamwe kacho kavakatsvaga kudai kadukuduku wandakaramba asi imwe iyi ndakati very good wandakaramba kadukuduku kaya saka pakuramba kwandakaita zvakauya futi mapurisa akatigadzirisa paruware mari ainayo iyeyo $10 vobva vaya vauya vakati aiwazve imimi hamufaniri kuti uya abvise ega $10 ndikati pakanaka iye 5 in 5 oright 5 iyoyo chindipa kudoti nzvarangada angandipe ndopandakaenda kunoreva mari kwaari ndakaenda pamurume wangu ndikati vachipara ndozviziva kuti mumusha umu mune maga ndakuenda saizvo zvino ndotonzwa zvikanzi namaini nangu zvikanzi muri kuti muri kuinda apa hakuna munhu uyo munhu wacho ari kuinda uko ndopandakasumuka ndikati chipo ndiri kuuya kumba uri kuendepi zvikanzi endai kumba unokuzondirafura ndinoenda kumba kunani iwo chidai zvikanzi atiendai kumba pamhata wakutondiudza zvepamhata ndiye ainda pamhenu painda pasekuru ake havapo vari kunopemberawo kwavari ndikati chipo daidanga pambapo paina baba vepo ndaiuyapo asi hapana handiwipo inova ndainda ngumba kwangu ndakuinda ndo musi wainzi uyai munyorwe zvekuti kunyorwa ndakuinda ndakaona ari mugadheni ndikati chipo ndinokuda mari yangu indine nhamuwo zvikanzi handina mari ndikati chipo ndoda mari yangu zvikanzi handina mari omba indapfuurangu vandasvika nepana mbuya yake ndikati honai mbuya nyaya ndeiyi pamusoro embuya chipara pamusoro idari ndofunga zvimwe zvese zvingataurika but tichibata kutaura kwamuri kuita panyaya yenyu imimi mauya kukwirira dare kuno kwachangamiri pamusoro pachipo akakubirai matoki nembudzi ndizvo zvese ndizvo kazvamaurira zvese hazvisati zvapera hazvisati zvapera zvakaba matoki nembudzi nefoni nekukutukai ndo zvamaukwirira dare kuti muyananiswe nachangamire nachipo handiti ndandiri kuona kuti zvimwe zvese zvakaitika akatokutukai nekudii asi tatoda kuenda panyaya chaiyo yekuti imimi mauya kuno kudare nekuda kwekuti mwana uyu akakubirai mbudzi foni akakutukai uyezve akaba matoki enyu handi ndobva pane nyaya asi ndatoda kumbodzokera kumasure pamati makambogara pasi muchitaurirana nyaya yembudzi mukapuhwa mbudzi imwe dzamaiti idiki dzanga dzasara dzacho ingani pane dzamakanga mataurirana yanga yasara i1 yaari kufanira kukupai akatozondipa marimwe zuro ayo makatopiwa mbudzi saka kumbudzi makatopedzerana aiwa kundakavhara pamune nyaya naye ndekupi pakundituka kuti kumhata pakukutukai nekofoni makapedzerana aiwa takatopedza ndakungotira kuti muzvizive komatoki makapedzerana uko takapedza okay ini ndiri kuda bedzi pahandituka ndo rakandisumudza iri achibuda ini mato padare zvakakwana garai pasaidhi apinda ipo mupimbira nemakore mangani 23
Karorwa. Ayo. ID number. Anashuku. Nema mai. Hapana mtore. Hakuna baba, hakuna mai. Mai wariko. Ko baba. Hakuna. Vakadi. Akashaika. Havana death certificate. Baba. Havana. Saka unofana kutsvaga kubatsirwa zvekuti ugare nazvo because zvinhu zvingafanira kushaikwa pamunhu. Izvo. Foni dzako. 0718. Vari kumai. Mai ari kwamurambida kuna mbuya. Dzira ndi 0718 032 079. Izve mari village handiti. Badara mari yedari. Handina. Ejongwe racho. Handina. Nemhaka iyi. Handina. Andinozviwana. Mari yanga aripo pamba musi wakarwara mbuya yakaenda nambuya. Hauna mari yedari asi kutuka ndokwaunogona. Handina wandakatuka. Kuba. Hapana. Vanotora mbudzi vao nematoki. Handina kuwabira matoki avo. Saka pawakawabhadhara waibhadhara uchiti nemhaka iyi waiwabhadhara. Chandawakawabhadhara mbudzi yavo ndinondoziva ndakawabira kuti matoki nezvimwe. Kokutuka. Handina kuwatuka. Waibhadhariri izvo izvo. Izvo waizvibhadhariri. Chandakabhadhara mbudzi yavo ndiyo ndinoziva ndakawabira kuti zvimwe zvese izvi zvawakutaura. Handina kuwabira. Pamwe muchidimbu ungambotirondedzera kuti mbudzi makaba sei, mukazvifambisa sei, makadya nyama here, makatengesa here, ungotibhirifa kuti makaita sei mbudzi. Takaibata ari pamugodhi ichimwa mvura kwakutoicheka kwako ya. Akacheka ndiani? Kamukoma ake kumba kwedu. Waicheka chitungucheka mbudzi ya. Amai Roni. Makapedza iri nyoro kana makananika? Takainanika. Pamba. Mai vanga vasipo. Mai vako. Avapo. Makaiuraya muinani. Akanga ari pamba ndiani? Mbuya vangu varipo. Kumaiku. Mama wangu wasipo, wangu wachirwara. Asi mbuya wakatojoa. Saka wakavataurira kuti Avazivo mbuya wandogara. mbuya ake mukadzi waamupindu. Saka mbuya wakavataurira kuti mbudzi ndaiba. Handina kuwaudzira. Saka vakadyi vachiti waiwana kuti Vangati pamwe taipa wakamavisa kuna banguru. mutumbi. Iwewe zvekubaizwa wakazviwana kuti munhu womukadzi unoshinga kubata mbudzi kuuraya. Saka apa uri kuti matoki hauna kuba. Zvichaonekwa sei kuti hauna kuba matoki iwe wakamboba mbudzi? Plus vari kuti vakapedzerana kumatoki. Vaipedzerana ne iwe waibhadhara uchiti uri kubhadharei matoki ausina kuba uchaabhadhara. ndataura zviya kuti kutaura manyepo padare imhosva. Kutaura manyepo padare imhosva, unofanirwa kudzidza kutaura chokwadi. Handiti kana kutuka kwawakaita mbuya unofunga kuti unganzi temai nemabhemba here munhu ufe. Kwete. Handiti ndakavatuka ndokumbira ruregerero. Handiti vanhu vasingazivi vanoda kutodzidziswa kuti vazive. Zvino iwe ukauya pano ubva kuti handina kuvatuka, uone kuti nyaya inongodzokera iri mbishi. Handingabvumi mhosva yandisina kuita changamire. Haubvumi mhosva yausinaita? Ukondo wakandituka ndichifamba ndichienda kwandaenda asi inini futi handisi kukumanikidza kubvuma, ndiri kutokudzidzisa kuti muno mudare munoda chokwadi. Nekuti kana chokwadi chaiswa mudare ndobva munodzidziswa kuti vanhu vakuru havanzwawo, vanhu vakuru havanzwawo zvichidaro. Handiti nekuti hazvina zvazvinoshanda kuti tongoparadza dare toti haana kuvatuka chidzokerai kumba.
zvinoshandei? Mukadzi mukuru angauya kudare kuzonyepa. Anyepa. Saka mashoko ekuti ndakatukwa vari kuwagadzira kuti vanatsirei, hozi isusu hatipo pakuninga, tiripo pakuti mugarisane zvakanaka. Dai yanga iri mhindupindu kuuya kwenyu iri mhindupindu yekutsvaka kwedu mari iyo tingadai tatotora itoti kwedu kubasa zviri kudii, zviri kuita, but nyaya yedu ndeyekuti imi mudzokere muri kuwirirana, handiti mudzokere muri kuwirirana. Saka kuwirirana kwacho munodzokera sei kana usingaburisi mashoko echokwadi? 74 years kubva kwamupimbi kwachipara uko kuuya kuzotaura mashoko ekunyepa, uye ivo vashaya here vanhu vemazera avo vekutukana navo, vangangonanga kwauri kutoti putseke iwe ndo wakatotanga kuenda kunovabira, handiti? Inini yaiva makuseni ifuraidi ndichienda kwamaivadzi avari pamba pavachipara mukadzi wavo mudiko, usanyore mudare kumukadzi wavo mudiko wandiona sekutaura kwavari kuita chipo kutodedzeresa. Ndabva ndati mhanda bva ndamira, ndiri kuuya kuma, ndikati endai kumba, handisi kunomira kwandiri kuenda, ndiri kudini, ndiri kuuya. Vakati ndiri kuuya kumba, ndikati endai kumba, asi uri pamuzi ndobva wadedzera kuti pamhata iwo ava vacho. Indobva ndati handina kuvapindura, handina kuvadera, dai kutofonera vanyahwezuva mofonera kamunin'ina kangu kanda ndakatunga muzana nako kudaiwo so tichienda, handina kuvadera pasabhuku wadedzerwa musana. Ukangaiswa wakavabira kuti iwe wasati waba makamutaudzana here? Nani? Naiwa. Tadini? Usati wabira makamutaudzana. usati waita ruoko pazvinhu zvavo vakambokunetsa here kana kukutuka kana vanotuka nyangu ndichipfuura neparodhi pavo vanongondituka kukwa kutaura chokwadi. Mbudzi makamutaudzana navo. Wangwara zvisizvo. Hatina kumbotaudzana navo. Ini unoziva kuti mbuya vachitaura ndatombotora kuti pamwe wewe hauzi noma unorwara pfungwa, asi ndiri kutoona kuti pfungwa dzako dziri right, ende panapa kana ukatadza kuzivisa chimiro chedarika, handiti zvese zvemubudzi izvo tinozviisa kucriminal court, todedzawo mukono pana 23 years dzakanaka kumbodzidza uri mumaoko emapurisa, handiti 23 years dzako dzakanakisisa, because tine dzimwe nyaya dzakakura dziri pano dzevanhu vakuru, handiti pako apapa ingoda kungoti tiko kudzidzisa chete, handiti wogamushira zvauri kudzidziswa nedare, woenda kumba unogara zvakanaka semwana achine tarisiro yeramangwana rakanaka, handiti achine tarisiro yekutonziwo ndokuda wororwa woita imba yako, but kana zvakadai hazvina kana munhu anofanirwa kuti asvike pauri, handiti isi toda kutokudzidzisa, asi kana usingadzidzisiki tokuisa kumutemo kune vanhu vanorova, nekuti isu hatigoni kukurova, chatinogona kukudzidzisa, handiti chatinogona kukudzidzisa. Saka kana usingadzidzisiki todedza polisi, tovatati uyu ndichipo mupimbira, handiti ari kushungurudza chemberei, uri kuvashungurudza kana, nekuti kana uchida kuti dare rino rese rikutadze, handiti ivo vakazonditi kutaurisa hakududziri chokwadi dzikama, handiti dai uri munhu ezvino hatina kana kumboita pikerere newe kuti mari yedare, nekuti tiutongonzwisa kuti usasikamu usina hwangosvikawo pamunhu, handiti toti hauna mari yedare tohatati dzokera kumba unotsvaka mari yedare, taakutoshungurudza mbuya anonovabira futi, unoba kuti uwane mari iyoyo, zvidzore pakutaura, handiti zvininipise, iwa munhu wechokwadi, handiti iwa munhu wechokwadi, mwana anokura achizoita kuti vanhu vakakurera varumbidzwa, handizvo haudi kuti mai vako vanongedzwa kuti mai vachipawo vachinongedzwawo mune zvakanaka, haudiwo kuti gore raunofa uchemwe zvakanaka, taigara naye zvakanaka, uri mwana anotumika, ndimhanyiro ungadai vachitokutuma pachitiga pamashoko, ndimhanyirowo woti regai ndimhanye semwana panharaunda, but patangira tsoro yacho kuti munobata mbudzi pamugodhi kunoita muriwo, mbudzi ibasa rekuti munhurume chaiko kuti aritangika haritangiki nyore nyore, izvo zvembudzi zvine makore kaizvi, handiti zvine makore, hakusi kungoti chero ndakawadzorera zvatopera,
tikakubvisa pano tikakuisa kuna Mukono, Juni wese anopera urimo, handiti wozotongwa wobva wanzi makore ako akanakisisa yekuti umbotora zvidzidzo mutirongo. Saka panapa usapatore kupaita inge varume vese vaya kutonhorerwa mahara vachinzwa nyaya yako, handiti chitaura chokwadi neukasira, o else tidedze mapurisa uzonotaura chokwadi chako kumapurisa. Ava vakasvikapo mapurisa vakatuka kuti hamusi mapurisa chaiwo chaiwo, wakatokanganisa, handiti ende iwowo mapurisa acho akatokanganisa, haafaniri kuudzwa izvozvo isi tichitovimba navo, handiti woudzwa zvakadaro wobva watoneta kuti chienda kumba kwako, handiti vaifanirwa kuisa kumapurisa ivo. Pane isi tiri kutopfuma zvihaha nemapere, chatadza kudzoka kumba toti chihaha kana bere ratora mbudzi imatora. Ungaite mapitse nebere, vanhu vochema kuti zvatashaya mbudzi dzinodzoka dzakakwana, nyamba mutorimo mumasango. Hasi handambozvirwa zvakadaro, but zvisinei tiri kupa mukana wekuti utaure chokwadi. Nyaya yako haifanirwi kuti idarike kana 30 minutes takagara tichitaura nyaya dzekuba kwembudzi kwako. Iye zvino haudzokeri kumba kana usina chokwadi chakuti haudzokeri kumba, wonotaura chokwadi kumapurisa. Mapurisa ndo kuchenura, kwete kuti isu tichenure mbavha. Hatifanirwi kuchenura mbavha isu, imhosva. Kana kutozonzwa kuti takatonga nyaya yekubiwa kwezvipfuwo tikaifutsira pasi, inenge itori mhosva. Saka taura chokwadi. Nyaya iripo ndeyekuti wakatuka mbuya. Handina kuwatuka be. Iwo ndo wakanituka vari pambapo wachipara. Ndopika kudai na baba wangu kudai. Iwo taura chokwadi handina kumbowatuka bambuya. Kunyanga ukachemako ukadika. Iwo ndo vari kundipindurira nyaya ndakusabu kunondipindurira nyaya ndisina kuwatuka be. Imbonyarara ava mbuya vakakutuma kubambudze here mbuya vari kuda kunyepera kuti uchi. Vakandituka kundibvunza mari yavo. Aiwa konya mari yanga iri yanga iri yavakabhadhara vanodzi vani. uri kutorasisa Vanodzani kuzita. mari yanga iri mati mari yamaibvunza yanga iri musi watakatiri uko kwaDhauti, vana uyu akati titengereiwo madhiringi. Mumba tati aiwa zvakanaka. Anozanipo mapurisa vakabhadhara vakabhadhara mapurisa mwandirini. vanonzwa nani? Saini. Zvikani taswera takakumirirai vana mai Chipara, titengereiwo madhiringi. Isu tikati hatina. Zvikanzi muri vanhu rudzi, wobva vaenda kuna yeyu. Zvikani titengere madhiringi. Uyu akati handina. uyu anga aripo pagenga. Aitovapo. Saka vanobhadharisa munhu awanikwa achiba mushopu woti tipe. saka makati vaizvora Saka iwo mapurisa ndo ari home. Munhu aba mushopu ndoti chititengera dhiringi. Ari nemo wacho chititengerai dhiringi kuti nyaya ingoita inoperera papi ipapo. Isu hatizvitenderi kuti munharaunda medu munge muchikura vana vasina kurongeka seava. Kana ari mapurisa, handiti polisi iri kutikumbira vanhu, handiti vatinobvisa mumavhireji medu, handiti kuti vabatsire chinyi, vabatsire mapurisa, nekuti mapurisa akashomeka. Tobvisa vechidoko vatinoti vabatsire basa mupi imomo. Vaona mhosva dzakadaro vakuti ndioneiwo, handiti ezvino nhasi maakutiswedza pano muchiti tongesa nyaya yechioko muhomwe. Hani muzoona kuti nemiwo futi izvo zvenyu hazvina kwazvakatarisa. Mari yamuri kubvunza uyu imari yechioko muhomwe yekubhadhara mupurisa abata mbavha. Hatizvitenderi izvozvo, handiti zvinofanirwa kuti imi mudzoke pano nawo mapurisa iyaya pano, tinovada pano, tinovaripota kana riri basa racho robva radini, robva rapera. Nekuti iye zvino vachawana mombe dzichitinhwa, handiti vachawana mombe dzichitinhwa wobva wati ndizame nemari yakati, mombe dzodini, mbavha dzoenda. Wowana uyo achiita uori woti ndizame nezvakati, handiti maneighborhood atiri kuita aya, handiti tiri kubvisa vanhu vechidoko muno, handiti kuti vacherechedze zviri kuitika mupi muno. Imi nhasi panapa mwana ari mudare nenyaya $10 yabva kuumbavha wanga uchiitwa mushopu, handiti ando mari yamakabhadhara kupa ana Saini ndo yamakubhadhara wamakubvunza uyu ari kutoziya kutoti pakaitika uori, handiti saka haisina simba rekudini rekubhadhara. Iye zvino mese mawira mugomba rimwe chete, handiti iye nemi nemapurisa acho hatizvitenderiso. Mombe dziri kutinhwa,
matoke ari kuninga vanhu the very same people vatiri kuvimba navo tichivadeedza papindirwa huku handiti ndo vamuri kupaka mari kekuti avo vana varegedzwe vanoregeredzwe iri 24 years kana 23 ngaaende anodzidza kupi kumapurisa odzoka ikoko ane unhu hwaanenge apuhwa hwatakashaya isu sevabereki kumupa nekuti kuba kwese undururani idzidziso yaakashaya kwatiri vabereki handiti saka tinomuisa kupi tinomuisa kupolisi handiti polisi yacho yamadedza ndo iri kuda $10 yatiri kuswera tiri pano saka mari yamama kubvunza ndimakazobharira $10 ineye uyu $5 zvazvakaita vakati tiri kuda madhiringi havana kuti tinoda kubhadhara toda tati mari yaimuri kubvunza uyu ndeyeyi makati takaswera ndakagarira nyaya dzenyu panapa ndipei mari ndikati handina mari bandina kwandinoona mari obva vaenda kuna gogo wakati ndipei mari ava vasina mari handi vachipara vanogadzira mabhasikoro ipapo ndopavabva vaenda una vachipara obva vanokumbira mari $10 obva vapa vachipara ini ndandati handina chinyi handina mari ava vazokumba ndovapa vakati chindipa mari yangu ndikati mari ipi futi handina mari yanyu bainini ava vakutonditi chindibhadhara mari yandakabhadhara vana saini ndikati ini handina mari yanyu yandakatora wakawatuka handina kuwadzwatuka pairi kunofira ka iri kubva pachi pamari ndo pari kubva nyaya ipapapo $10 yakanokumbira $10 ine jeri iyoyo yavakatengwa saka iyo nyaya iyoyo hatigoni kuipedza pano mapurisa asipo uyezve hatisweri panapa tichininga tine nyaya dzakaningira isu tinovada mapurisa iyayo kuti auye pano handiti tiri kuvimba navo vanhu vese avo vari kuvimba nemapurisa api iwayo handiti mobata munhu handiti maakuda madhiringi mwana uyu ane zera rakamufita kuti anodini anopika handiti asi ari panze nekuti pashanda chinyi madhiringi saka nekudaro hatigoni kuipeta zuva ranhasi yeuyu tinoida padare rinoteera tiine mapurisa iyayo kuti vatipewo saidhi ravo nenyaya iyi mapurisa acho ndiani nani pakupeta nyaya takapetesa nyaya ini ndakati ndoda kuti andipe mbudzi dzangu akandipa saka mbudzi akandipa marumwe zuva kumbudzi hakusina ndikukumushirei zvinoita mutemo handiti ini ndikaona munhu achiba handiti mbavha haisi kutadzira ini handiti mbavha haisi kutadzira ini iri kutadzira wayabira uye iri kutadzira nyika tikapinza chigemu chekutaurirana mbavha hadzidini hadziperi kudzorerwa mombe kwenyu kana kudzorerwa chamabirwa hazvifanirwi kuprotekta mbavha kuti igare panze nekuti achingopedza kukudzorera ichenyu akutonotsvaka chimwe cheumwe saka mbavha dzinogonekwa nekuendeswa kujeri handiti isu kuno kumatare kuprimary court tinotonzi munozotonga vanhu ava kana vabva kumapurisa kana munhu akaita rape case arepa munhu murwizi umu handigoni kuti chingondipa mombe 2 handiti zotopera kana akanzi arepa munhu ndinomuendesa kupolisi polisi kana apedza kuripa handiti agara kana dziri 9 years paanodzoka ndomudeedza futi kuti yapana tione kugarisana handiti ndo pandinonzi nemutemo anofanirwa kundipa mombe handiti saka mbavha nevanhu vese vanoita zvakaipa zvisingatenderwi nemutemo hatifanirwi kuvaripisa nekuti hatipedzi zvikanganiso zvavanenge vachidini vachiita zviya kana iri mbavha moti hunza mbudzi dzangu zvipere asi dzenyu dzadzoka ka akutoenda mberi kunotora dzeumwe saka mbavha dzinogadzirwa kupi kuprison handiti saka mbudzi makapuwa ngani makapanana muinani zvakanaka sabhuku varipi vari pano musiyamwe ndo vamwe matambudziko anomuka pabasa rekutungamirira matunhu handiti hazvifanirwi kuti zviwanikwe izvozvo zvevanhu vanoripirana nyaya dzekuba handiti mukaona munhu abirwa chake handiti munhu akabirwa chake vanopedza unharadada uhwohwo mapurisa
kana uyu avharirwa nemhosva yekuba, paanodzoka ndo pamunobva machisanganisa vanhu vaviri kuti vachiripirana. Mukaona asati asvika kumapurisa, imimi musazvisvibise maoko enyu papi ipapo. Maiona nyaya pakona payavya handiti. Saka inini zvangu ndiri kuti handina tsveteba handiti. Handina kana amwe maitiro andingadini andingaita panyaya yakadai, but pakutoda ma-investigations, ongororo yakasimba pachimiro che10 usai handiti. Ndo paakutodiwa ipapo kuti titange tapakiriya panhu papi ipapo, nekuti 10 yakasvibisa imi mese, iregewo futi kundisvibisa handiti, irege kundisvibisa, because nyaya iripo ndeyekuti matukana sei zvabva pa$10 yei takazopa mapurisa takazodai. Saka iyoyo manje inini kwangu kuno handidi kuti idini chinamira ichoyo chinamire papi pandiri handiti. Saka nemusi wechishanu chinoteera munodzoka futi mudare imi mai Chipara naChipo Mupimbira nemapurisa amakashanda nawo pa$10 yamapinda naye mudare, mawitnesses. Tuda mapurisa aya kuti awitnesse kuti ashuwa uyu ari kukweretani mbuya awa wakatipa mari chowada papi. Mapurisa acho ndiani nani? Saini yega. Ndiye aifoseredza kupa mari ava vamubwe wavo. Usangwarire sina basa, nyarara, hakusi kwako. Tiri kubvunza akabvisa mara. Iwo akatuka mbuya wausi kuda kukumbira rege, ndo kwaakusvika nyaya kwese uku nenyaya yekutadza kuti sorry handiti. Saka mapurisa iyaya handiti imbuya muda $10 yenyu. Ndakavapa ma$5. Wakavapa $5 kwasara mari? Zvakanzi chikamura neni pakati muti ava 5 ivo 5. Mapurisa aidara. Aiwa, inzwai mushure mekunge uyo asina mari, avo vakakwereta mari $10, paine 5 yeuyu ne5 yani yawo, ava 5 yaanga akubvunzwa ndeyanga yabhadharwa nambuya kumapurisa yesaidhi rake, saka akadzoserawo. Imamu ine mwana anga akajoinana nava here pakunoba kushopu? Unoba kushopu ndasiko. Iwewe nyarara iwe. Ndimbuya. Imimi mbuya imi mwana akapa uyu foni ane makore manga? 12. Saka akatadza nei kutaurira kuti foni ndanze neuyu ndipe? Uyu akati musatauri kudaro mwana uya. Mwana anomva anyara. Tine nyaya dzakawanda maSpencer. Iya inako yakatasa tinoiona nemusi weFriday. Iyi yakananyanya kunaka kugozi inotibatisa nharadada dzemapurisa atiri kushanda nawo mupi muno.